Musha mutori nekakupumhana kanga risikireti mukati memusha kari kukonzeresa hoho futi nyangwe iwe uri baba hako asi mhuri yako haisi kubatana pakupinda bhande. Sorry kwa sorry. Mari yari right here. Une mubvunzo? Taura mwanangu kana une chemo nei. Usazosimuka uchiti ndiri n'anga iwe ndikufevha uyu. Handina chandinofevha kune uyu. Chandinoda kugadzirisa dare. Pane mimese wandinochemera maningi ndi awo. Awo, awo, awo. Imimi matokura za imvi ane imvi here uyu? Iwe unomuda mukwambo ari kudonha. Anoenda here kumugodhi kuri kuenda wangu? Dai ari kurwara zvimwe zviri nani. Kuba. Pakakwapasiri Pafungisise. Inini chikumbiro changu pamberi pachiremba ndepekuti kufamba takafamba vanhu vanochinja magogo. Chiremba inini ndii munofanirwa kupedza dambudziko iri. Imimi chiremba mabata dambudziko iri muchiwataurira ndii munofanirwa kupedza dambudziko kana kuri kuchenesa vana vangu mochenesa vana nekuti mabva muri mumaoko amambo. Saka zvinenge zvakatinakira nekuti pakaita umwe chiremba wavo wavanozotsara kana kuti wavanotsvaga wataurirana neni mukwasha panokwanisa kuitika chitsotsi nekuti kune chitsotsi chakawanda chekuti waitoramba nhau idzi asi ndaida kuti titaurirane zvakanaka. Inini zvandinobva ndakupindura mukwambo zvandakanakira sahwira kana munewo n'anga dzenyu kuri kuti ndini ndauya kuri kuti ndini ndiri kubata basa handirambi n'anga dzenyu kana imimi wani musha menyu vanoti tititititi kudenga kune nyasha uya ngatiite basa handirambi kana mukava neteni n'anga tichibata dare rimwe chete ini ndirichi ndirichi Hapai. Ndikuda kupona kwemhuri. Pamusoro ese eh, ndoda kuti agree newe futi mukwambo pane zvauri kutaura eh, pamwe chete nana baba zviri kutaurika izvi mudare. Nyaya yatiunza pano tese tiri kuiziva, kwatabva nenyaya tese tiri kukuziva. Kutaura kuno kutaura kwatiri kuita hakuna kwatiri kutenderwa kuti tichibva pano tine kwatiri kuenda kufamba tiri tega. Mukundibata zvakanaka. Tiri panapa tiri mukati medare ramambo Mutasa. Kutaura kwatakuita kudaiwo hakuna kwatichatenderwa kuonekwa tichienda kana kufamba tega. Maawanhu wamambo ani ndo munoda kubuda anza mukaona ndiri panapa ndakagara panapa aiwa chandafambira panapa ndiri on behalf of chief ani Mutasa ndiri kudawo chokwadi chenyaya yani yenyu chaita kuti tive pano saka kana dai mukazoita dzimwe n'anga dzamuchaita zviri kutaura chiremba kuti handisi kuti ndini chiremba ndiye gaba inini kwete isu tisu tichakutsvagirai kana mukati ava hamuna kugutsikana ndini ndinodzoka fune report kuna baba vangu chief Mutasa ndowataurira kuti mambo Vanhu vaya vati zveshuwa zvabuda mudare pataona chiremba kwabuda zvekuti nekuti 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 asi mhuri yati hatina ba kugutsikana. Muri kunzwisa? Todzoka futi mudare munani futi muna mambo tokupai futi umwe futi munhu. Saka zvese zvamuchada kuita kana mafambiro amuchada kuita as from now muri one one wamambo Mutasa. Mandibata zvakanaka. Chero mukadzoka henyu masuwo kwenyu kuti vamwe havapo hamuna kukwana. Taa wanhu wani wamambo Mutasa. Ndokune nyaya yedu. Ndokuti nyaya yedu ikwanise kuoneka ichipotsora ichienda mberi. Munohiwa pfuma ikapera. Nhasi moenda apo mangwana maenda mangwana. Asi munozongozi dzokai futi apo bo tichazoti nyaya iyi ndeyedu. Ma uko toti iyi nyaya iyi ndeyedu toiziva. Waenda wachakugayai bhozi vatoziva kuti muri mafuza. Rega tiwarowe wachifanira kudzokera kuya kuya. Ende hauna right yekunoenda svika uchizomubvunza mari yangu sei. Wakapinzwa nani ko wakasvitswa nani? Saka isu hatina side yatoti side chatinoda isusu kuti mhuri dzigare zvakanaka saka kuna mambo ndo kwatinodini kwatinodzoka futi neripoti yedu. Kugutsikana ndekwedu tese. Kune tsvimbo dzisina kufambiswa zvakanaka dziri kunetsawo kuwanikwa dzaifanira kunge dziri munzvimbo madzo dzine mwana dzichipikirwa tunyai nyai twechimanyika twaifanira kunge tuchipika zvakavhurungwa nehareruya. Mubvunze mukwambo wangu, mubvunze kani hamusi ukanaba, mubvunze kuti mukwasha riri kutaura chiremba ndanyepa here? Obva wamubvunza kuti anonzi John kubvunza kwawo ndiani? Mubvunze anonokweba, bvunza. Aiwa, hazvisiri kunyepa nekuti handisiri mudiki asi vakuru vanokwanisa kunga vakazviita zvinoitwa nevakuru. Mwanangu, akudzokere auchadi kugumbuka. Kutadza hakuwanikwi here? Ingawani makatolipa kuMozambique wani kune munhu akafa. Zvinoroya, zvinokanganisira vana. Ko ukagadzirwa ukachenesa hako, ukachenesa wachena hako, wana wati maida kuti udzoke. Izvo muchiti munonamata Kristu wamukunamata kuti anosidza. Unenge uchiona Kristu ehe, kunamata unonamata. Saka muri matsotsi, hamusi kunamata ba. Mune matsotsi, hamusi kunamata ba. Handiti munopfura kuti haleluya Jesu, haleluya Jesu. Jesu wacho uripi apa kana musingagoni kuregerera? Asi haudzokeri pane pane paunoziva kuti pakakukanganisira, kuti unongodzokera uchisvika uchisangana nedambudziko. Harina kuitika kamwe pakuita kwezvakaitika, zvinoitika pakawanda. Makakanganisa kuti makatobarirana ana. Kana mukatomuka henyu, kana mukaenda kunyanga kuhotera Nyamzi, saka munofuka bhurangeti rake rake. Wari wari kuzvibva hazvishandi ba izvo mutembere. Kana makabarira wana, wanodawo kutoti uyu achibarawo mwana wake, amweni achibatawo mwana, achibvunza mhaiyo mwana ane chipande, ndoita sei, ndoita sei? Siyai pekuti wana awo wayana nemi, handizvoba? Maakubatanidzwa nechinyi neawo, mazviona? Asi baba vacho haana kuzipasiya. Aiwazve, ndipo paninotika, ndiko kutadzirana. Saka ndakuti hona, iwe une bundu raunaro mukati mechinyi, memwoyo, inoda kugara pasi. Gara pasi nasamukuru, motaurirana zvakanaka. Chamwari, hona apa neapa, haikona kuzopfuka wafa seri kweguva, hakuna munamato. Ndakubata kuti une bundu unaro, shuwa yemen, asi ritaure Jesu achiripo. Unosvika lini wakatakura bhakiti rako umu risingabarwi kuita nhumbu here? Nhumbu iyo ichizochekwa wani, muchiburiswa zvirimo. Ko chako chigumbu chekuti nganganga dombo richizounzwa chinopwanya matombo wani, apa muchiti munoenda kuchechi. Mashoko ari kutaurwa, vamwene ava ndakambosvikawo kuti wakanga wakanganisa, ndikati vamwene, kana muchitaura mashoko siyai kamangwana. Hongu, mungati nhasi hatidi kudzokererana, asi siyai pani pamangwana, ngekuti makaberekerana vana. Kubva tabvapo, nyaya yobva wanosiya mukadzi. Vachisiya mukadzi, every day vanoisa mastatus pamafoni ekutaura zvinhu zvisingaiti pamusoro pemumwe wavo, and zvinotibatawo, zvinosvika pakutidzamira isusu kuti hongu, dai kana kumusha kwedu kuchinzi kune zviriko. Takaedza wani, tiri kutoedza nevana sevana nevakomana ivavo vasara kuedza kugadzirisa, but zvinoda kuti nyika yese izive kuti kwanhiki uyu wakaita zvakati, uyu wakaita zvakati. Ndo zvinomubata iyeyi nesuwo, zvinozosvika kutidini, pakutirwadza. Chinzwa manje, dai maita raki rekuti ndikazvigadzirisa ndini, ndazogara pasi kumba kwenyu, tichazofumurana hapwa apa patideyo inyika zvinhu zvinabva zvaita chii, tombofumurana mukwambo nani atezvara uyo, tione chidhoma, ndotiona kisi, ione zizi, ndotione kune gondwa waturuka, iona mubababa, ione zizi kamani, titore tione zouya zozara bhasikiti. Ndapedza basa. Ndada kuti ndibvise iye ngaachitaura pamastatus paanotuita nezvake vaaitaura kuti ndokumbira ruregerero, ndomuregerero. Changamire. Mbonera, inzwa. Ah, ah, mira, eh, ndotori basa rangu iro iro. Hakuna kumhanya. Zvekuregererana kwavo. Ah, baba, garai pasi. Handinouyawo kwangu. Ndobasa rangu. Mwana wenyu ataura kuti kana murume wangu achida kuti ndimuregerere, ngaataure nemuromo wani wake kuti mukadzi wangu ndokumbira uregerere. Ndada kudzoka kune Gombarume une pwere idzi. Ichokwadi unozviziva here kuti mukadzi wakanyenga shuwa? Kana dai wamuramba ukaona ari kuenda neuyu mukamoyo kanondoti uyu. Ndikunyepa here wabambo mese muri pano? Ndikunyepa here wabambo? Ndikunyepa here? Unotoka kana iyewo mukadzi futi anatogumbukawo kutoti waikutora zvinhu zvangu asi makarambana. Handizvava? Ndakuitira wana ava. Musi wati uyaenda ine chigumbu chinozonetsawo mangwana wozonzi ripirai bambo wenyu akadai akadai. Mukadzi wako utaura kuti ininiwo uri kubhowa dzokanda zvinobhowa. Handizvoba? Hapana chinonetsa ndazvoba. Nemaruwa angu aakabvira. Kundoti uregerere mukadzi wangu hazvinetsi. Takuda kuitira ava. Ndingataura here padiki Simboti ndisati ndakumbira. Simboti, nyaya inorwadza ndakaita makore akawanda nemukadzi uyu 22 years ukazoona wosiyana wana wadai it's not a joke. Mukadzi uyu ndakaedza kumubatsira nemwoyo waida pane zvinhu zvainetsa asi ndiye wanga ari first kuramba even paifambwa pachibatwa zvaanoziwa kuti zvinhu zvaifamba zvichibatwa zvakati zvakati haaikwanisa kutaurira wanasisi vake wawo kuti wagadzirise dambudziko rake randamutaurira inini naye kuti une dambudziko kwakati shama imbofamba wega uone dambudziko waihwanza dambudziko rake kuita rake rega wofamba woti ndinonyepa ndikagarisana naye nemwana kuti wakomana tine nhau yakadai yakadai murudo mune zvakanaka unoti muri kunyeperwa ndibaba enyu zvatauya panapa changamire zvese zvekwatakafamba wanga wachizviramba apo waramba wakabuditsa nyaya kuti chii asi vanhu awa waramba zvimwe zvacho zvinokurwadza nenguva yawapedzerwa newanhu wanoziva zvinhu zvavo zvine ubatwa iwe mumusha mavo hakusi kuti ndaida kumurambira nyaya iyoyo asi hawakumbiriki ruregerero ba mira ah, wauya zvakanaka shamwari rega ndikubatsire se chaita kuti mukadzi wako nhasi ataure kuti murume wangu chindikumbira ruregerero kuda kwako here ndakumbira samukuru wako makatorambana kare inini handizvoba samukuru wako aramba here kutumwa nei idare ramambo mutasa abvumire adii kuramba kuti rangu basa ndakabata ndakapedza zvakatodii zvakafa ari kuziva kuti pane chii handizvo saka iwe ukanzwa ndiri kukuti shamwari gadzirisa apa iwe uri kuita nharo dzenyama asi dzekuswera mangwana hausi kudziona ndati mira da kuti ukumbire zvakanaka kuda kuti uyo neuyo vabate tuwana twawo zvakanaka zvisizolina kunzi pane mweya wanyadzimbuya iye ari mai akadini nokuti ziva kuti ushungu huri pakati pako uyu neuyu pauri wewe hunobvamba asi uchaenda kupi saka tiri papi sekutaura kwako kuti takaberekerana takundirwadza wana wani wedu handizoba saka munofanira paona ka ipapo wakura ipo wakura chaizvo chaizvo kana watoona kutanga kunzwisisa padare rangu ngatitofambei nemutsetse iwoyo hasha dzake dzoderera dzako dzoderera totenga mwari towaka upenyu iri gado nyatsa kudza maoko mashoko taura mashoko kana une mawaibhombawo shamwari pakati paya shamwari pakati paya shamwari pakati paya hazvinyadzisi chandikuda hwana wako uyo uyo comrade uyo neumwe wacho uyo ndiwo ndikuda iwawo pirikado imimi henyu madzenga mhene henyu ndaikumbira ruregero nemashoko andaitaura pawhatsapp hakuna musaba ehoi mai ehoi chovai apo chovai padhuze apo. Apo tobva futi eho Inde. Maiyo, kupenga kuno kunowanikwa mhepo kana dzirimo mumusha dzinokanya-kanya moonana kunge makudo asi kana mwari waakuti zvigadzirisike nemidzimu zvinogadzirisika honai pane wana wenyu izvozvi izvi kana kwauri kutomuka tomuka uchienda pamwe newana akuti wana wako ndiwako une musi waunenge uda kuti ndigocherewo gwere ndiitirewo chakati ndida kutengerawo mwana bhutsu zvinorwadza wodzikisa misodzi chinouya usiku muri pamwe baba mwana mai mhai ngatidai nyangwe dai ane umwe mukadzi mhai yo ngatimbofambire wana nzunzunzunzu newana murudo murudo nekuti pane wana andizvova yapota ngeno mutende tezvara makati panozviziva madzenga edu aya tichadini mwe makabarawo dzenga uye achibarawo dzenga asangana madzenga tezvara todini dai wairora mwana wako waiti aiwa dzosa ndirore ndinorara naye ndega zvino hazviiti anondotsvaka rimwe dzenga zvino madzenga akanhongana tezvara hapana yekutamba ngatisunungure mwoyo yavo vareke kutukana mumaso mangwana zvinozonetsa usiku hatidi zvinozobaya kuti uroyi nachizonetsamai handizvaba togadzirisa zvengozi zvopera togurura vana handizvaba yera yera so vanhu vanoziva jesu handizvaba kana dai ukaona vari vese unodzingira nedemuro hapana chaunotaura paii kutoti a mbambo iwe ndinaona mbambo mbambo zvaita Ah, zvaita. Mwoyo wako waserera. Ah, waserera. Zvaita. Zvaita. Chiita o mukadzi wako ndiri kubata ziva ichi nyaruka kuti chokwadi chiita to kana kuziva kuti mwoyo wako wasununguka chiita to. Ita so mukadzi wako. Ah, ah, nyatso kuita futi so. Ah, ah, apa boko rako ngaribude apa. Eho, womba. Simukani padare musachatukana handidi moronga inini kana muri kuda inini kuwirirana nemufambo wenyu masaida anozoka motaurana zvakanaka mubatikane kubatsira vana venyu zvakanaka tiende kumberi handizoba zvakanaka.